One of the biggest highlights yakaitwa naBombshell Geza in his latest address yaitaura pamusoro pezvirikuitika aiwa kumilitary chaos iri kuitika panguva inoi, pamwe chete achiunza masolutions achiashura maZimbabweans kuti don't worry, maforces ake they are doing some action to make sure kuti chokwadi chabuditswa pachena. Toona kuti Bombshell Geza anouya achibata aiwa vakomana vakaita sana Opa Muchinguri. Vatiri kuona kuti these guys they've been exposed nemari dzavari kuya vachiluta nekucollecta each and every month. Sana pena mashoko anodanyirwa panapa panobva subscribe like what on the bell icon. Vakomana nyika yeZimbabwe amene kuti tiri kumbobva kopi tienda kopi. Panapa tinoona kuti chinjiri rinobuda ichinareta chiti one of the highlights of Geza's address last night is that Opa Muchinguri Kashiri, the defense minister, is paid $35,000 every month. Geza said ordinary Zimbabwean soldiers are paid $200 a month. The disparity between the salaries is shocking. What has the defense minister done for Zimbabwe to earn so much money? Mind you, this is Zimbabwe, taxpayers' money, your money. Ndio mashwaro yaitagwa pana zvinzi aiwa vanhu vakaita sana Opa Muchinguri munoti chii chavakaita chinonyatso kushamisira zvokunzi vangapiwa that huge sums of money anosvika kuma 35,000, but an ordinary soldier panguva ine ari kupiwa just $200. Nyatso kunonga kunzi even a student cannot live without money, cannot live nemari iyoyo just $200. Panguva ino pari kunonga some of the ordinary soldiers vane mafamilies avo they are forced to live on just a $200. Mashoko ari kuya panguva ine macritics achiagiwa achiti aiwa the disparity iripo panguva ino tichikombera aiwa mari dziri kureceiva aiwa vana Opa Muchinguri pamwechete maordinary soldiers. Aiwa these soldiers must take action just because of zvinhu zvavasiri kuziva, but zviexposwa nana Bombshell Geza ari achiti you must know you the soldiers just for some time munokwanisa muchishandisiwa panapa pasina kana chokwadi, pasina a voice riva ichivoice achiexposa corruption iri kuitika. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pina comment section medu mafungiro enyu, so subscribe or like, not on the bell icon.